dzimwe nyaya dzidi kuti nditaure ndirini dzoda kuti mungotanga nekungodzinzwira mega. Indangoti ndingoya panapa tingobatsirana kungonzwa nyaya irikutaurwa panapa. Kana uchinge waifarirawo unongondiudzawo zvauri kufunga in the comment section, but kana uchinge une something to say, une zvaуда kukomenda, nyaya yakonzera zvinhu zvese izvi inyaya yeCAB3, saka vanhu vakungotaura zvakasiyana siyana. So kana uchinge uchida kutaurawo something pane this situation iri kuitika, gara wandibata. Namba dzepachivhidhivhidhi dzepakuliend dzedzia dzinodairwa zvekutodaro. Handiti unondibata, unonditisira message paWhatsApp wobva waisa kana ingava audio or something chauringoda kukanda unozodei mangwana. So feel free, ngatiteerere tese tinzwa zvekutaurwa panapa. Mukoma wangu kuliend mamukase chitamutsiwa naMwari zvakanaka. Kuda zvekumutsa vaZimbabweans vose, vana mukoma, vana sisi, vana mai nana baba, vanin'ina vangu vose kuti mamukase. Mukoma kuliend ndanga ndichiteerera zvandanga ndichibetserwa nomwe murume anga achitibetsera, achitaura nyaya yeaction according to nyaya yatiri kunetsikana nayo muZimbabwe yeConstitution Bill number 3. So anga ini ndaona mumwe muono waandibetsera nawo, because ruzhinji rwedu maZimbabweans tanga tichiona sekuti vanhu tiri kunyanya kuwanza munamato tichitaura pamasocial medias tisina action paground. But this guy auya neimwe vision akati tiri kuona sekuti nyaya yeaction yatiri kuchemera, action yedu inofanirwa kuti isiyane nemamwe maactions atakamboona. Akapa examples ema neighboring countries edu akatitenderera atakaona vachizama kugwisana neutungamiriri hwakaita seutungamiriri hwatinabwo muno muZimbabwe, the likes of Uganda. Takaona Comrade Bobi Wine vachitrya by all means during his elections campaigns, vachitrya kuti vasaita violence, vachirwira kodzero dzema-Ugandans kuti dzisachorwa. But takaona vanhu vachirohwa, vanhu vachiurayiwa, and at the end nothing changed so far. I'm not saying hapana chinochinja kuUganda, but I'm saying so far hapasati pava nechange kuUganda. But pane vanhu vakadokuwara, pane vanhu vakaremara, pane vanhu vakaurayiwa. The same applies kuTanzania. Takaona futi mukadzi uya achiuraya vanhu, vanhu vakadofa, zvinhu zvikaramba zvakadaro. So this guy anga achiti we have to come up with something which is different, and I think inini pachangu I support that muono wake uyoyo kuti tinofanirwa kuti tisatsvage something which is different. But maonero anda ndichida kuita ndeyekuti tine vanhu vari kusaidhi rimwe chete nemaZimbabweans mazhinji rinova saidhi rokuti hashtag no to 2030, no to Constitution Bill number 3, inova iriyo yandodzigira. Haticharambi tichidzokorora kuti toitsigira nemhosva yei, because zvikonzero zvacho zvokuti ivepo that Constitution Bill number 3 hapatorina chikonzero chokuti that bill iyo ivepo. So taichida kuzama kutaura kuti those who are in power, kana vane zvigaro zvisingabvumiri kuti zvingaexposeka so far kuti vari kusaidhi ripi, tokumbira kuti murambe muchitibetsera neruzivo pamungafanira kuti tizive isu mageneral Zimbabweans for the time yokuti papachazoda kuti the povo yeZimbabwe iplay role yayo, to play according neplan yemune makaplana. But
ndinoda kutanga kutaura pfungwa dzangu zvakasununguka pane vose vatungamiriri vanotungamirira mabandiko anomirira kodzero dzevanhu, anomirira constitution bill number 3, defense forum, revolution yavanokuchiwero, but to those vanhu vari kupati ya Nelson Chamisa, please guys, ngatiwanei chimwe chinhu chatinosana kubatsirana pachedu, tichisana kuinda kurutivi rumwe chete guru kuinda vamwe vose, revolution, vana vamadhuku, vana vabiti, vana vajob scala, inova nyaya yekusunungura Zimbabwe yekuramba constitution bill number 3. Takamirira hedu kuti vachamisa kana vozoda, maybe kuda vachazoda, but ini kwandiri handione kuti pachine chatichatarisira chinobva kuna Chamisa. Handina kuda kuti ndikutsamwisei, uyezve kana matsamwa ndo zvinenge zvitongoripo, but so far to all masoldiers andofungidzira kuti ari kurwa kana kuti ticharwa tichitarisana nokusunungura Zimbabwe, I'm not including Nelson Chamisa, unless kana azotanga kuzouya tozoona kuti hova mumwe wedu, but so far hatizivi kuti Nelson Chamisa mumwe wedu here kana kuti ndemumwe wevavengi vedu. Ipapo I want to be clear. So ndoda kuzama kutaura kuti the likes of Job Scala, Biti, Tendai Biti, vamadhuku, tinoziva mascandals ose aimboitika mapolitical parties, if I'm not mistaken, maimbenge muri kuti rimwe chete pakazoita maseparate ways kuti munhu akazodai zvose izvo zvinowanikwa mulife. Hazvisizvo zvatingada kuti titarise sofa. Zvatofanirwa kuti totarisa sofa nezvokuti ngatisiye mimwe muono yedu kana kumwe kurasika kwedu kwose kwakambopinda mupfungwa dzedu. Mumwe nemumwe anozviziva pamwoyo pake kuti ini apa ndakakanganisa pakati, ndikakanganisa pakati mulife. Maybe kutosplita kwamakaita ndokumwe kwakadzosera Zimbabwe kumashure. Otherwise dai makaramba makabatana sekubatana kwamakaita kubva paMorgan Tsvangirai, tingadai izvozvi Zimbabwe yakasununguka. Because to be honest, isusu vamwe tiripo pakubetsera zvatingabetserawo nazvo, but imi varume mune zvizhinji zvamunobetsera zvichienderana neruzivo rwamunoziva nago panyaya dzemapolitics, panyaya dzechikoro chaizvo, panyaya dzemutemo, and we really need you guys. Saka tachida kuzama kuti mukati mendangariro dzenyu nepfungwa dzenyu, kana manga mune chimwe chinhu chemunorwira chisiri chekuti Zimbabwe isunungurwe, varume tokumbira kuti muise musoro pamwe chete, mudzokere kuna baba vedu vaMorgan Tsvangirai. Tarisai Zimbabwe payanga yava vaMorgan Tsvangirai vachipo. Toda kuti tidzokere that stage, ndo stage yakanga yasira padiki diki kuti tisununguke the whole Zimbabwe. Chamisa angari very potential kuti angasvika that nyaya yatakamirira kuti Zimbabwe yese igosunungurwa, but ndinofungidzira kuti pane gonye rakauya nerweseri rikatora mudzi waChamisa wokuda vanhu. Chamisa haachadi vanhu, haachinene vanhu. Chinonyanya kugwadza ndechekuti takanga takaisa moyo yedu yose pana Chamisa. Hatisi kuti Chamisa ngaamuke aise mustreet, Chamisa ngaamuke aite zvinhu zviri off topic zvokuti toziva kuti ari targeted, but Chamisa is very intelligent. Haangashayiwi way yekuti akwanise kuti vanhu miono yose yatinayo yokufungidzira kuti Chamisa ava mutengesi akwanise kutionesa kuti vanhu vaMwari, inini handisiri mutengesi, ndiri kurutivi rumwe chete nemi, isiri ine njodzi mukati. Haasi munhu kuti angashayiwa matauriro angataurira Chamisa. Munhu ane chikoro, munhu ane very intelligent nokuti angadai akaita this akaclear kwose kusagadzikana kuri mumwoyo yedu kwose
angadai akakukliya kudara, but haana kukwanisa kuita izvozvo. So ndiri kuzama kutaura kuti revolution, vana vaJob Scala, vana vaBiti, vana vaMadhuku, zamai kubatana vanhu vaMwari, zamai kubatana kuti tigokunda hondo iyi. Hakuna hondo yatingakunda kana tisina kubatana. Then kune another sector endiri kuona sokuti iri kusarira kumashure panyaya dzekudzidzisiwa kumira kurwira kodzero dzedu maZimbabweans. Ekuland tisakanganwa kuti chimwe chinhu chinokonzera kuti zvinhu zvedu zvitese zvinodzokera kumashure kusatoziva chaiko chaiko. Inini I remember 27 junior Mugabe Moffice ndandichiri kusecondary high school, taitonakigwa ne slogan yaitiwa 27 June Mugabe Moffice, 27 June Mugabe Moffice, but taingoita seshoko ratakangohwa. Uzwa chimwe chinhu unogona kungochihwa chikingonakidza mukutaurwa kwacho, but usingazivi zvachinoreva. Nawo ndo patakutozva kuti paipai takanga tichitsigira zvinhu zvakanga zvisiko, zvinhu zvakanga zviri totally wrong. Ndo zvinhu zvindinoona sekuti zvinogona zvichingoitika futi kumaruwa so far. Saka kunoda kuti kurambe kuchiindisiwa timu ichindodzidzisa vanhu kumaruwa. Ndondi target kuno kwavakazara kuHarare, because vanhu vari kuHarare vane mawifi, vane madata, vanokwanisa kuengage nesocial media vachidzidzisika pasocial media. But vanhu vari kuMurehwa, vari kunana Maranda neSuro, vari muzasi muDevhuremo, havana kwavanowana data, havana kwavanoona wifi. Saka hakuna zvitoshamisa kuti kune vanhu vasingazivi kuti kuri kuda kuchinjwa bumbiro remutemo. Then pavanozongoti veZANU-PF vakuenda kuya, vanongoenda nemapfunde kana nechibage, vosvika vototi vanhu sainai, vanhu votosaina because havana ruzivo, havana chavari kuziva kuti chiri kuita. Saka tachikumbira kuti vatungamiri verevolution veConstitution Defense Forum chichivaya vatagete kumarozevhas, vanhu vadzidzisiwe vagoziva kuti kodzero dzavo dzakamira sei, zvii zvakanakira kumirira kodzero dzako, zvii zvakanakira kubatana. Then kune sector yemamines, mazuva ano maChinese akavhura mamines, vanhu vose vari kumabasa. Saka varume vazhinji vanenge vari kumabasa, pose pakaitwa maconsultations aya, varume vakawandisa muZimbabwe muno havana kuwana mukana uyoyo kuti vaende kuzondisa pfungwa dzavo paConstitution Bill number 3 kuti vari kuti yes rekati no, because havana time. MaChinese ari kushandisa vanhu from Monday to Sunday, hapana day raunonzi nhasi uri paoff kana kuti half day. Vari kushanda 24/7, vachishanda from 5 a.m. up to 6 a.m. up to 6 p.m. So vanhu ivavo havana pavari kukwanisa kuti vaisewo pfungwa dzavo. Saka tachikumbira futi kuti mufambe futi mumamines, mutageta time dzepalunches kana time dzokuti vanhu vachaisa, then tobetserana nevanhu, vanhu vachionesewa, vanhu vachidzidzisiwa, muchihwa miono yevanhu nezvichemo zvakawanda zvevanhu. Tinofara zvikuru nezuro ndakaona vhidhiyo yetimu yakaenda kuchitengeswa fodya. This is very good. Ndozvinhu zvatinoshuvira kuti maZimbabweans ose nemabandiko ose aite seizvozvo, kuti vasumuke vachindosvika paground, vachiona paground. Takaona vanhu timu yakaenda kwaichitengeswa fodya ichinohwa zvichemo zvevarimi, ichindoona kuti zvii zviri kuitika paground, and we are very happy. Chero unoziva chero zvikanonoka kuchinja, but zvinobetsera mweya yevarimi kuti tine vamwe vanhu vanotifungawo, tine vamwe vanhu vanoonawo kuchema kwedu nokugwadzisiwa kwedu. And takaona kuti nekambani yacho inotenga fodya vakabva vatomira nyaya yekutenga, because uore hwose hwavanga vachiita hwanga hwabudisiwa pachena. Tine the likes of mama vedu vehuman rights vakamisiwa basa just after
vataura maonero avo, vataura according nebasa ravo kuti kodzero dzevanhu dziri kuchirwa apa neapa neapa, then vamisiwa basa. Havafaniri kuti vazvishore mama kana vana vavo nemhaka iye mumwe munhu ane mwoyo wakashata anoti iye oga ndiye anozviona akakodzera kurarama zvinhu zvakamunakira, vamwe vanhu vose vachishungurudzika. Right, chitiudzaye kuti if it is kuti zvinhu zvamuri kufosa vanhu kuti vaite zvakavanakira, ko reason yose yekudzinga vanhu vose ava vamuri kudzinga muri kuvadzingirei? So if kana muri that intelligence munofungidzira kudzinga munhu basa ndiko kuti masova nyaya. Saka tiri kuda kuti kudii? Tiri kuda kuti mapandiko ose evashandi vanomirira vashandi chaivo chaivo vanofanirwa kuinda pamagrounds vachindoona kuti vashandi vari kushanda sei, vari kushandisiwa sei. Ndizvo here zvinokodzera zvinotendekwa kuti mushandi ashande mashandire wayo, vari kupiwa mari. Saka kungo ishuviro dzokuti mumwe musi zvichanaka kulendi. Tinoziva kune vanoshoora kana munhu achitaura sezvo kune vanenge vachishora, tisanyaya kuva worried navo vanhu ivavo vanenge vachishora, varegei vakadaro. Isu vanenge vane zvavanoziva zvavanoshuvira kuti Mwari vachatibetsera nguva inotevera, ngatirambei tichikusha shoko. Ruzivo ndogwakakura, ruzivo ndogwakanaka. Tirambe tichigadzira magroups okubetserana pamiono, tichibetserana kuti ndezvipi zvingatibetsera kuti Zimbabwe yedu iende kumberi. Tinotenda. Maita basa.